Muhondo yedu na sata ni mwari wangu mundivige muruwoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Mutungamiri wa Israel ridimi mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Jo shwa vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Kutenda tariro neru doza kapiwa kwa tiri muhondo ngatizi shandi seito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Vana vaMwari toda kutora mukana uno kuti tikuchingamidzei mose kose kwamuri pano paspiritual matters. Toda kutenda Mwari nekukuchengetai, toda kutenda Mwari nekutichengetawo isu kuno, toda kutenda zvakare nebasa guru ravari kuita mukati meupenyu hwedu, especially kutikudza mukati mekutenda. Tisati tatanga programu yedu nhasi, toda kukumbira kuti Pastor Mashinya vatinamatire, ngatinamatei zvedu. Baba wedu ari kudenga, tinokutendai, tinokumbira kuti muve pakati pedu pataakudzidza, mubatsire tose nevateereri wedu nevatariri wedu muzita raJesu. Amen. Amen. Pastor Mashinya tinokumbira kuti muchingamidze vateereri vedu nevatariri vedu. Ndokuchingamidzai mose muzita raJesu. Pastor Mkwada tinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Pastor Zvenyere tokukwazisai vatariri nevateereri kwese kwese kwamuri. Toda kutenda. Topic yedu yatiri kutarisa panguva ino inotiko human state in death, kana kuti chimiro chevanhu pakufa. Topic iyi yakakosha nekuti mukati meBible ine content yakawandisa. Mwari vakanyora zvakawanda mukati meshoko ravo pamusoro penyaya iyi. Saka isu takaona kuti zvakakosha kuti timboitarisa tiri pamwe chete, tizeye itiburitsire zvinofanirwa kuburitswa naMwari, tonzwisisa zvatinofanira kunzwisisa. Kana tichiti isusu human state in death, kana kuti chimiro chevanhu pakufa, Pastor Zvenyere, tiri kutaura kuti kudii? Kana tiri kutaura nyaya yechimiro chevanhu pakufa, tiri kutarisa kuti kana munhu echirarama mararamiro ari kuita, haarambe echirarama. Ichokwadi. Uchasvike nguva yekunyarara, yekurega kufema, yetinoti kufa. Ndozvatiri kunga tichireva. Ndozvatiri kutarisa. Pastor Mashinya, muda kuwedzera? Yes, munhu kana tiri kutarisa kuti munhu anga achimborarama, kana achinge anzi afa, anenge ari muchimiro chakaita sei. Ndo patiri kuti human state in death, toda kuona kuti anenge ari muchimiro chipi.
achiri kuziva here, ane zvaasi kuziva here, ndopatoda kutarisa. Alright. Yes. Saka takanyanya kutarisa kuti munhu anga achirarama wazofa. Azofa. Ari muchimiro chekufa ichi, anenge akamira sei? Toda kutenda. Vanhu vambori nepfungwa dzakaita sei mukati mepasi panyaya dzekufa kana kuti kana munhu afa, Pastor Mukwada? Vamwe vanotenda kuti mweya unodzokera kuna Mwari. Kana wadzokera kuna Mwari wakutofara iye naMwari nengirozi vari kudenga. Alright. Saka ndevamwe vari kuti iko pangofa munhu chete atova naMwari. Atiwo muupenyu usingaperi. Pastor Zvenyeri, vamwe vanoti kudi? Vamwe vanotiwo kana wafa wakaipa munounganidzwa ndimo vanhu vanopinzwe mugehena nekusingaperi. Alright. Kufunga kwevamwewo. Ndekufungawo kwevamwe. Zvinotendwa nevamwe izvi. Kuti munhu akangofa chete akashata, iri mbavha, ari muroyi, iri mhondi. Vanhu ava vanounganidzwa votanga kutsva nekusingaperi. Votsva nekusingaperi. Ndo panouya here pfungwa yekuti Satani ndiye anenge achivapidigura neforo. Vanenge vachikangwa varimo naSatani vari mugehena imo. Vari mugore. Ipfungwa dzevamwe. Ipfungwa dzevamwe idzi. Pastor Vashija. Vamwe vane pfungwa yekuti kana munhu afa ari pakati nepakati pekusanyanyoshata kana kusanyanyonaka. Alright. Anoenda kune imwe nzvimbo inonzi purgatory. Vamwe vanoti purgatorio. Alright. Pakutaura kwavo wachiti kunzvimbo iyoyo ndokwaanondomira ari. Alright. Zvozodecidwa nevari pasi pano vanenge vari vakuru vechechi kuti tikamunamatira anogona kuenda kuchitransferiwa manje. Transfer kuti uye ngasina hake kunyanya kuipa kana kunyanya kunaka asi takuchimunamatira kuti timutransfer achibva ikoko aende kumwe kufunga kwevanhu. Saka decision yetransfer kubva kuparagatorio inoitwa nevakuru vechechi vari pano pasi. Vanenge vari pano pasi. Kutransferiwa achienda kune imwe nzvimbo. Kumwe manje. Alright, Pastor Mukwada. Vamwe ndo vanofungidzira kuti kufa kwemunhu kunoita kuti ave nesimba risina kujairika. Alright. Zvakadaro zvekuti akutogona kuriritira nekuchengeta upenyu hwakasara. Alright. Ndosa muchiona kuti kana munhu akafa aine zvaakataura hakuna anoda kupikisana naizvozvo. Kutya manje kuti simba rake rawanda paangofa rabva rawanda kudarike zvaanga ari mupenyu. Alright. Saka ndichafanira kunyanya kutamba zvisirizvo naye. Saka ndo panobva pfungwa dzekuti ndiye anochengeta vapenyu. Ndiye anokomborera zvakare vapenyu. Muchimiro chekufa. Pastor Zvenyeri, vamwe vanoti kudini? Vamwe vanoti kana wafa uyu kari kamwana kadiki. Alright. Kari kacheche, kari karusvawa. Kanobva kazoshanduke kuite ngirosi yaMwari. Alright. Kanobva kangotransfer. Kanotransfer kanoite ngirosi. Alright. yaMwari. Kana kafa kangori kacheche chete. Because vanochiti akana kumbotadza, saka kana asikazi kutadza saka kakangirosi. Yangirosi. Kureva kuti ngirosi dzinobva patwana tucheche. Twana tucheche. Kwete kuti iwo havasi kuti ngirosi dzakasikwa. Vanoti tukangofa turi tudiki kuti. Ndotwa kutoite tungirosi. Dzangirosi dzaMwari. Pastor Bashinya. Vamwe ndovanotiwo kana munhu achinge afa anopinduka kuita mombe kana kuita mbudzi. Alright. Kana kuita chero chaaita achinja manje nekuti afa mombe like kuHinduism vanobhilivha kudaro kuti munhu kana afa tinotransfer toita zvimwe zvisikwa. Alright. Zvakasiyana siyana. Ndo panobva pfungwa yekuti havachadya mombe. Hamusanyanyodzinetsa mombe because vanhu vedu vakambonga vari kurarama wazowo mombe. Zvoita kunge Mwari asina kusika mombe. Alright. Pastor Mukwada muda kuwedzera. Ndida kuwedzera ndichiti vamwe vanofungidzira kuti munharaunda kana mune vanhu vakuru vane influence. Alright. Kana wakafa iwo wavo ndo vanondogashirwa kudenga obva vanzi mweya yemadzinza. Alright. Yaane simba iro kana kuine zviri kunetsa zvatisiri kunzwisisa. Alright. Tinondobvunza iyoyo kuti tipe guidance neprotection. Ndo vanenge vakunzi ndo vakutungamira dzinyika. Ndo vanenge vakunzi zvakare kana mune zvakunetsai munoenda kune vava. Munondobvunza iyoyo mweya iyoyo. Alright. Pastor Zvenyeri muda kuclosa. Ndinoti vamwe vanongoti kana munhu echinga angofa it's just phase out, kungoparara, kungoguma kweupenyu kwangoitika. Hapana zvimwe zviripo zvakanyanya. Vamwewa ndevamwewa. Saka patabata zvinofungwa nevanhu zvichitendwa nevanhu kana munhu achinge afa, vanhu vanotenda zvinhu zvakawanda uye zvakadini zvakasiyana. Hatimbonotarisai tione testimony yaMwari. Takuda kunzwa kupupura kwaMwari
tisati tatanga kunobata chimiro chinopindwa nemunhu pakufa, tingada kutanga tanzwa kuti Mwari akagadzira sei vanhu. Pastor Mashinya, mungatitsanangurira. Ndokumbira kuti tiverengerwe Genesis chapter 1. Nditange kuerenga verse 26 na 27. Ndozoerenga chapter 2 verse 7. Alright. Dzinogona kutibatsira kana ndingazowedzera rimwe. Zvijeke zvakanaka. Tiverengereiwo. Verse 26. Verse 26. Mwari akati, ngatiite munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu. Ngawe nesimba pamusoro pehowe dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pezvipfuyo, nepamusoro penyika yose, nepamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. 27. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, akamusika nemufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Chapter 2 verse 7. Mozoerenga. Now, muri kuona here matauriro aita Bible. Mwari achisika munhu, akamusika nemufananidzo wake. Ndizvozvo. Akavasika murume nemukadzi vose vari vaviri mumufananidzo wake, paimage yake, pakarekta yake. Alright. Now, zvimwe zvatinoda kuziva, chataziva izvozvi ndechekuti vanhu vachisikwa naMwari pakutanga akavasika nemufananidzo wani wake Mwari, neimage yake, nekarekta yake, in his own likeness. Now, akashandisa chii pakuvasika kwacho? Zvakakosha tisati taziva kuti munhu kana azofa anopinda muchimiro chipi. Ndokumbira kuti vateereri vazive kuti Mwari akasika munhu sei nemakomponenzi api. Genesis chapter 2 verse 7. Verse 7. Yes. Jehovha Mwari akavumba munhu neguruva revhu. Guruva ndo rekutanga ratiri kutanga. Akafuridzira mweya woupenyu mumhuno dzake. Munhu akava mweya mupenyu. King James version inobva yati, and man became a living soul. Alright. Kureva kuti munhu asikwa sei apa. Mwari atora chinhu chiripo, atora ivhu ragara riri zvaranga riri. Alright. Ranga risiri munhuba. Ndokubva aumba. Ndokubva afuridzira mweya weupenyu uchibva maari. Mweya uyu wagara wanga usiri munhuba. Wanga usingazivi mweya iwoyo. Ndokubva Mwari afuridzira mweya uyu mutumbi wasikwa apa. Bhaibheri ndokubva rati, and man became a living soul. Soul chii? Handi chinhu chiri mukati memunhuba, asi soul mubatanidzwa wemweya weupenyu pamwe chete nebody, dust of the ground. Regai ndidzokorore. Munhu chii? Aumbwa sei? Pashandiswa dust of the ground kuumba body, plus breath of life kana kuti spirit of life, mweya weupenyu, mweya unokonzera upenyu, unokonzera kurarama. Ndo kubva Bible rati munhu akabva awa a living soul, mweya mupenyu. Saka chiri kunzi living soul ndiye munhu wacho, kwete kuti mukati make mune chimwe chimunhu chirimo. But Bible ratidzidzisa panapa kuti makomponents aripo itu, dust of the ground plus breath of life equals living soul. Ivhu plus mweya weupenyu equals munhu mupenyu. Now, ndoda kuti muchione kuti chokwadi kana pachinzi neBible living soul, munhu wacho ari kutaurwa. Hativerengei Ezekiel. Munoinzwa Ezekiel chapter 18 pavhesi ya20 ichititsanangurira pfungwa yakakosha kuti muone zveshuwa kuti kana munhu achinzi munhu apa, right, mubatanidzwa wezvinhu zviviri izvi, breath of life masvika ipapo, plus dust of the ground. Verengai verse 20 chete. Ezekiel 18:20. Mweya unotadza ndiwo uchafa. Rechirungu runoti the soul that sinneth shall die. Kureva kuti chiri kunzi soul ndiye chi munhu wacho. Kana ari anotadza hanzi anodii? Anofa. Maybe regai ndimbogumire ipapa. Tinotenda Pastor Mashinya.
zvatiri kunzwa isusu mukutsanangura kwenyu maburitsa kuti ivhu ranga riripo asi pasina munhu, asi asiri munhu ba. mweya wanga uripo uri muna Mwari asi asiri munhu. Mwari paakatora ivhu ndokuisa mweya ndo pakabva pava a living soul. Saka zvazviri kutoreva ndezvekuti zvinhu izvi kana zvakapatsana hapana munhu ba. Tingape muenzaniso wakaita sei? Ndingagona here kuti ini ndikati hupfu huri papa, mvura iri papa, kana zvisina kubatanidzwa zviri pamoto hapana sadza. Kurati munhu anogona kuswera nenzara, hupfu huripo, mvura iripo, zvisina kubatanidzwa. Yes. Enda kana zvisina kubatanidzwa kana kutoti porridge hazvitoshanda. Toda kutenda Mwari. Kana mayewo hazvishandi. Yes. Vateereri nevatariri toda kutenda zvikurusa nekutsanangura kwaita Pastor Mashinya. Tiri kutora testimony yaMwari. Testimony yaMwari iri kutiratidza kuti Mwari asati agadzira munhu akaplana, ndosaka akati ngatiite munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu. Kureva kuti Mwari akafanana nemunhu. Hazvina basa nekuti munhu wacho muchena, hazvina basa nekuti munhu wacho mutema, hazvina basa nekuti munhu wacho murefu, hazvina basa nekuti munhu wacho mupfupi, hazvina basa nekuti vhudzi rake idema kana kuti harirebe. Munhu wese zvisinei nechimiro chake akafanana naMwari. Asi mukugadzirwa kwake kwakaiswa zvinhu zviviri sekutsanangura kwaita Pastor Mashinya. Pastor Mukwada, toda kuti mutibatsirewo. Mhuka dzakagadzirwa sei? Alright. Da kuti tiverenge kuna Genesis chapter 2 verse 19 kuti tione kuti Bible rinotsanangura richiti kudini pamusoro pekugadzirwa kwemhuka semadzidziro ataita magadzirwa akaitwa munhu. Chapter 2 verse 19 Genesis. Verse 19. Jehovha Mwari akavumba nevhu mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga akadziisa kumunhu kuti aone kuti uchadzitumidza mazita api. Zvipenyu zvose zvezvakatumidzwa nomunhu ndo akawa mazita azvo. Ndiri kuda pfungwa yekuti Bible riri kubudisa kuti dzakaumbwa neguruva revhu. Kureva kuti semadzidziro atamboita munhu achisikwa, chekutanga Mwari chaari kuita kumuumba neguruva revhu. Ndo zvimwe chete kuti Mwari zvaari kuita paari kusika mhuka neshiri dziri kuumbwa neguruva revhu. Then chapter 7 yaGenesis verse 21 na 22 ine imwe element inokosha yatoda kutione futi kumhuka dzesango neshiri dzedenga idzi pakusikwa kwadzo kuti chii chimwe chiripo kunze kwekuumbwa kwadzo neguruva revhu. Werenga itizwe Pastor. Chapter 7 verse 21 and 22. Verse 21. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuyo nemhuka nezvinokambaira zvose zvaikambaira panyika navanhu vose. Zvinhu zvose zvakanga zvino kufema kwomweya wohupenyu mumhino dzazvo. Zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. Na pana paBhaibheri riri kutsanangura zvakaitika pakanaya mvura yemurowe kuti kune zvipenyu zvakafa. Saka pari kutsanangura zvipenyu da kuti muone kuti zvaiswa mumaklasi akasiyana siyana asi chiri chinhu one. Patanga kutsanangurwa mhuka, shiri, pakataurwa pamusoro pevanhu. Ndo panzi zvipenyu zvese izvi zvikuraizvo kuti muzvikamu zvazvo mukusiyana kwazvo izvi zvakanga zvine mweya wohupenyu mumhino dzazvo. Saka kuraizvo kuti chero kumhuka neshiri dzatambotaura dziya kunze kwekuti dzakaumbwa neguruva revhu dzine futi mweya wehupenyu. Saka kutorarama kwadzo mubatanidzwa futi zvinhu zviri sekumbotsanangura kwaita Pastor Mashinya kuti munhu akaumbwa neguruva revhu akafuridzirwa mweya wehupenyu. Mhuka neshiri dzakaumbwa neguruva revhu dzikafuridzirwa futi mweya wehupenyu. Ende kana takuchitarisa manje pfungwa iyi muparidzi ane pfungwa yaanobva ataura indoda kuti tione. Takuda kuti tibatanidze pfungwa mbiri dzezvatadzidza pakusikwa kwemhuka neshiri nezvanga zvichataurwa naPastor Mashinya. 3 verse 19 muparidzi. Muparidzi 3:19.
nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufire wemunhu ndo mufire wemhuka. Zvose zvino mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka nokuti zvose hazvina maturo. Saka pfungwa mbiri zvinani chatsanangura nezvatsanangurwa napasta Mashinya zviri kutibatsira kuti tione kuti musikirwo wemunhu nemusikirwo wemhuka zvakafanana, hapana pazviri kusiyana. Ende muparidzi ari kukonfema izvozvo zvikanzi mufiro wemunhu ndo mufiro futi unoita mhuka, zvese zvine mweya mumwe. Saka hatigoni kuzvipatsana ngoda panozosiyana ndipi kuzongoti bedzi munhu asikwa mumufananidzo waMwari, but kusikwa neguruva revhu zvikasika mweya upenyu ipapo tinofanana. Toda kutenda Mwari. Zviri kubuda panapa mukutsanangura kwapasta Mukwada ndezvekuti mhuka dzakaumbwa neguruva revhu, mhuka dzakafuridzirwa zvakare mweya weupenyu. Tine patingawana here pasta Mukwada mubhaibheri pangachitiratidza manje kuti mhuka maliving soulswo zvakare? Ndingada kutoverenge Revelation chapter 16 verse 3. Chapter 16 verse 3. Right, verse 3 inotio. Then the second angel poured out his bowl on the sea, and it became blood, as of a dead man, and every living creature in the sea died. King James Version, last part, it says, and every soul in the sea died. Okay, saka ndiri kuda pfungwa iri kutsanangurwa kuti every New King James Version iri kuti every creature yakanga iri mumvura yakafa. King James Version inoti every living soul. Ndizvozvo ndakatoivhura pana. Iverenga itinzwe. Inotiko, and the second angel poured out his vial upon the sea, and it became as the blood of a dead man. And every living soul died in the sea. Saka chiri kunzi living soul zvisikwa zvemumvura tingatsanangura pamusoro pehowe, makarwe, zvinyi zvese zvakanga zviri mumvura. Saka living soul uri kubuda papi? Tiri kutsananga mubatanidzwa zvinhu zviri uya guruva revhu nemweya upenyu ndo zviri kugadzira chiri kunzi living soul. Saka tiri kutaura pamusoro pemunhu apa, tiri kutaura pamusoro pemhuka dzakanga dziri mumvura. Very good. Toda kutenda Mwari nekutsanangura kuri kuita pasta Mukwada nekutsanangura kwaita zvakare pasta Mashinya vachitiratidza kuti munhu akagadzirwa sei, mhuka dzakagadzirwa sei. Saka chinhu chakakosha kubata vana vaMwari, vateereri navatariri, yatiri kutarisa panapa itestimony yaMwari, yatiri kutarisa panapa kupupura kwaMwari mukugadzira kwavakaita ivo vanhu nekugadzira kwavakaita mhuka. Munhu mubatanidzwa wezvinhu zviviri, dust of the ground nebreath of life. Mhukawo zvakare mubatanidzwa wezvinhu zviviri, dust of the ground and breath of life. Zvinhu zviviri izvi zvikabatanidzwa pamunhu, munhu anobva ava a living soul. Munhu anotadza, bhaibheri rati the soul that dies, the soul that sins dies. Kuna zvakazarwa taudzwa zvakare kuti masouls anga ari musi akafa, kureva kuti fish isoul, crocodile isoul. Now kureva kuti zviri kutobuda panapa pasta Mukwada napasta Mashinya, huku iliving soul, mbudzi iliving soul, ndizvo pasta zvenyere, mombe iliving soul. Toda kutenda Mwari. Ngatichienda ito chinotarisa manje chirawe chine chekuita nekurarama. Toda kushandisa mavara echirungu anotinetsa kuisa mushona, maybe tingabatsirana kuti tikati mortality equivalent word mushona nderipi? Tikati immortality, maybe mortality kufa, mortality kufa, immortality kusafa. Mazona vanhu vanotenda kuti kana munhu akafa mune chinhu mukati mavo chinoramba chichirarama, ndo chiri kunzi soul, ndo chavanoti soul iwo. But zviri kubuda kutestimony yaMwari ndezvekuti chinotonzi soul chacho munhu, chinotonzi soul chacho ishiri, chinotonzi soul chacho ifishi. Ngatichima-relate manje varare kuti mortal tichitarisa kuma creatures. Pasta Mashinya vozotibatsira zvakare varare kuti immortality tori relate nani naMwari. Toda kungoburitsa chete kuti munhu
anofa here ende kana zvichinzi afa kufa kwacho kunosvika papi? Pastor okay. Ndofunga ndichakumbira Pastor Mkwada ndibatirirezve pana waRoma chapter 6 verse 12 timboone kuti munhu unganzi here haagoni kufa kana echinga afa. Alright. Because uri kuzonzi haana kufa paafa apa haana kufa pane chasara. Right. Saka taidonzwa kuti pane chinosara here kana munhu afa. Thank you. Pane chinosara here kana zvipenyu chinhu chipenyu chichinga chafa. Alright. Zvisinei kuti ihuku, zvisinei kuti munhu, zvisinei kuti imombe. Pane chinosara here because taunoti tese tiri masouls. Ndizvozvo. Okay. Romans 6 verse 12. Yeah. Naizvozvo zvivi ngazvirege kubata ushe mumuviri wenyu unofa kuti muteerere kuchiwa kwawo. Okay. Pangozi zviwi ngazvirege kubata ushe mumuviri wenyu unofa. Kutaura kuti zviro kwazvo munhu kufa unodini? Unofa. Asi manje tikaona pfungwa yekuti munhu unonga afa haazi kunasa kuzofa. Alright. Zvinonga zvichibve kuna Genesis chapter 3 takamboibata kumashuroko hatisode kuiverenga izvozvi. Tichiona kuti pana Genesis chapter 3 ndo panoonekwe nyoka ichitaura nambuya Eva ichiti kana mukadya muti uyu hamungafi zviro kwazvo, haina kuti hamufi. Yati kufa munofa asi hamunyatsi kufa kuzoti fi. Saka munosara muine kamwe kakuziwa. Saka ndo panozodzi manje nevanhu unozoya achichengete mhuri yake mozoya muchizo. Saka kana pari kunzi hamufi zviro kwazvo Satani unofanira kutsigire nhema dzake idzi iye pachake. Ndo panozoonekwe zvinhu zvakawanda wanda. Takambobata futi nyaya yezvipoko chizi munhu uye wakafa ine hasha wamuka. Saka Satani unonga achide kuone kutsigire nhema dzake dzakasotanga kare kuna Genesis chapter 3 kuti haanyatsi kufa chaizvo kana kufa unofa but haunasi kufa. Saka apa pesa apa zvino zvichizoitika zvesezvo kuzama kuti muzive kuti munhu haana kufa iye ari Satani anga achiti tunyaya twake. Saka shoko raMwari riri kunyatsoburitsa pachena. Maybe Pastor Mashinya Romans 6 pavhesi ya 12 ino vara rakashandiswa nderekuti die here kana kuti mortal. Romans 6 pavhesi ya 12 verse 12 nekuti shona iri kuti miviri yenyu inofa. Mumwe anogona zoti aiwa kakufa kuri kutarwa it's dying. Therefore do not let sin reign in your mortal body. Very good. Saka vara riri kuburitswa na Pastor zvenye ndokuti mortal. Kureva kuti Mwari ari kutotaura kuti kana munhu achinzi afa gumbo harichashanda, hapana chichaitika, mwoyo hauchashanda, zvapera, brain everything. Mortality kurati zvaita perish. Hapana chiri pamunhu, nzeve, musoro, zvese zvazorora. Ngatidzokei tione kuna Pastor Mashinya. Vara rinoti immortal. Yes. Ndiani woga ane immortality pasi pezuva? Immortality taakuti rufu haruna simba pamusoro pake. Uyu chero rufu rwukatraya sei harumugoni, asi rufu rwune simba pamusoro pemunhu. Ndosaka Bible rati munhu ari mortal. Pastor Mashinya. Thank you very much. Tatozviona kudhara kuti munhu ari mortal kureva kuti munhu anofa. Mavhesi tikaverenga ndo chimiro chine munhu kuti anofa, but Mwari manje ndiye ega asingafi. Ndida kuti ndipe vateereri mavhesi aya. One racho ndichaverenga 1 Timothy 1 verse 17 iyi ndichaiverenga. Imwe yacho ndi 1 Timothy chapter 6 verse 16. Right. Ndoda kuverenga chapter 1 verse 17 1 Timothy ndiverengerei. Ndoverenga. Yes. Zvino iye Ishe usingaperi, usingafi, usingaonekwi, Mwari woga ngave nekukudzwa nekubwinya nokusingaperi-peri. Amen. Yes. Rendakabata panapa rechirungu riri kuti now to the King eternal. Very good. Immortal. Invisible. To God
who alone is wise. Very Be good. honor and glory forever and ever. Amen. Amen. So it's 1 Timothy 1 verse 17. 17 Saka exactly. riri kunyatsoratidza kuti the only one ari immortal ndimwari. Ndimwari. Ndo zvinoita kuti 1 Timothy 6 verse 15 and 16 kuti the only one ari immortal ndimwari. Saka muri kuona kuti munhu haana immortality Alright. maari. Munhu akasikwa ari mortal. Ehe. But mwari chete pasi pezuva in the whole universe Right. ndiye ega asingafi, ndiye ega ari immortal. Very good. Saka Satan anoda kuti tibhilive kuti munhu ari immortal futi. Nekuti pakota pastor zvenyere kuti na chapters 3 yaGenesis Satan akatotaura paverse 5 kuti munhu ukatadza unogona kuenzana naMwari. Zvakuita sekunge ari kuedza kuti papfungwa yekuti munhu kana afa anenge aimmortal saMwari. Alright. Yet Bible harisi kutenda izvozvo. Riri kuratidza kuti munhu ari mortal, anofa. Very good. Asingafi ega ndimwari. Ndimwari. Saka munhu akanzi ane chimwe chinhu chiri immortal maari, zvinoreva kuti munhu ane kamwe kapati kanoita kunge kamwari maari. Yeti munhu haana kufanana naMwari. Bible rinotidzidzisa kuti tichazova immortal kana tazotopiwa immortality yacho parumuko. Maybe rigani ngoerenge just one verse kuna 1 Corinthians chapter 15. Ndoda kungoverenga verse 53 yega. Munzwe zveinotaura. Yes. Verse 53. Verse 53. Nokuti ichi chinoora Yes. chinofanira kufuka kusaora. Yes. Nechichi chinofa Right. chinofanira kufuka kusafa. Pari kunzi iyo ichi chinofa, this mortal body shall put on immortality. And pane future tense shall. Kureva kuti zvinhu zvisiko izvozvi Ndizvozvo. hakuna munhu anonzi haafi sekunge Mwari. Ndizvozvo. But zviri kunzi ichi chinoora ichi Kristu atozodzoka tasarudza. Havasi vanhu vese vese vachapfuka immortality. Alright. But vachasarudza kuteerera Mwari, vanobvuma kuda Mwari, wofa vari mumaoko aMwari uyu. Ndo vari kunzi pavanozomutswa vachapfekedzwa muviri usingaori usingafi. Mukatodzika nevhesi iyi kuchapter iyoyi kuvhesi 55 56 inobva yatodzidzisa kuti wachadadira guva kuti kukunda kwako kuri kupi. Reason yacho wanenge wapfeka muviri usingafi. Toda kutenda Mwari. Zviri kubuda ndezvekuti munhu anofa. Yes. Ende kufa kwacho kutofa kuti ficha iko. Kufa zvekusaziva. Yes. Kufa zvekusaona. Kufa zvekusagona kuita chinhu. Yes. Zvinototendwa nevanhu kuti ndo zvinoitika pahuku. Yes. Ndo zvinoitika pambudzi. Ndo zvinoitika pamunhu pakufa. Ndizvozvo chaizvo. Munhu haana pastor Mukada paanodarika mhuka. Takafanana. Asingafi oga sekutsanangurwa kwazvaitwa apa. Ndimwari. Ndimwari chete. Ndizvozvo. Mwari haarwari. Mwari hakuna chinhu chinomubata chingagone kupedza upenyu hwaMwari. Mwari woga ndiye ari immortal. Pastor Mukwana. Pfungwa yanga chatsanangurwa naPastor Mashinya kuti chiri kuita kuti tifeko zvinezvi kubva pakupinda kwechitema panyika takapfekedzwa kufa nekuora. Ndizvozvo. Ndosaka muchiona kuti chero Mwari akamboita miracle yekumutsa Lazaro akazofa futi nekuti haasi tapfekedzwa immortality. Ndizvozvo. Saka zveupenyu hunove as long as Jesu asati auya tisati tapfekedzwa kusafa nekusaora. Hapana miracle imwe inogona kuitwa. Tinofa nekuora. Thank you very Saka much. ndo panofanira tanga pagadziriswa ipapo Alright. kuti tozotaura nyaya yekusafa. Alright. Saka as long pasati pagadziriswa tiriwe kufa nekuora. Kureva kuti material ishi ndeyekufa iyi. Ndeyekufa iyoyo. Nekuora iyi. Chero uite munhu akanaka sei zveupenyu hunohwo. Right. But zvatakapfekedzwa. Muwiri waunawo. Iwo chero udza aiwa akanaka hararami chindiita kuti usazorarama usagara. Takapfekedzwa kufa nekuora. Alright. Saka kuti kufa nekuora kubve uko tinofanirwa kupfekedzwa nehasingafi. Simba rekusafa nesimba rekusaora. Toda kutenda Mwari. I think ini mukuona kwangu zvakajeka Pastor Zvenyere.
zviri kuratidza kuti zviri clear. Tiri kuona pamatauriro aita Pastor Mashinya apa pari kunzi Mwari ega ndiye usingafi. Ndo saka Satani akatsika paya achiti mukadya hamufi zviro kwazvo, asi muchangwara sa Mwari. Ende kana mozopaona pari kunzi savamwari kana pachinzi gods, hapasi kunzi saMwari musiki wedenga nepasi. Saka pane kamwe kahumwari kari kuiswa muvanhu naSatani munhema dzake, kari kuiswa mupfungwa dzevanhu naSatani munhema dzake kuna Genesis chapter 3, kuti mune kamwe kahumwari mwari karimo, saka hamufi. Saka vanhu vechizoto takataura naye wakauya kuhope akazototi ino kamwana kadiki kakazotosvika chiti sekuru vaya wakafa wakazo, saka zvino nekupuruvha kakusafa. Ndosaka vanhu vachiti kana munhu ari mubox, unoona munhu ari kubhaibhisa munhu kuita kunge pane apa ari kuona kuti munhu wacho akavhara maziso, but ari kumurezva achiita kunga kuti kabhilifi ikako kekuti munhu kana afa anenge ane zvimwe zvaava, une kakuona karipo, aita kunga aelevetwa, anenge ane immortality, zvakadaro zvekuti akuziva, akugona zvinhu, akunge Mwari. Zviri dangerous. Asi Mwari ari clear. Munhu kana afa. Kana mhuka yafa. Hakuna mhuka inodzoka. Nokuti dai dzaidzoka hatitoona kuti iko magadzirirwo akaitwa munhu ndo magadzirirwo akaitwa mhuka. Dai dzaidzoka sekutenda kwevanhu ngozi, mabhuroira ese aya, mbudzi dzose dzakadyiwa nevanhu, mombe dzese dzakadyiwa nevanhu. Ane muri kuzviona. Ende toda kutenda Mwari nekuti topiki iyi takaibata. Kana munhu afa zvechokwadi Pastor Mukwada adini afa. But muchinda wekunyepa uye ndiye akuda kuuya achiita semunhu akadini uya, semunhu akafa. Ngatichipindai zvedu Pastor Mukwada mutibatire. Chinonzi kufa chii manje? Takuti tatsanangura zvakanaka kuti tinzwise kufa, tinofanira tanzwisa upenyu first. Ende upenyu ndo hwatatsanangura kuti Mwari ari kumba munhu neguruva refu, ndobva aisa mweya weupenyu mumhino dzake. Saka tikanzwisa izvozvo kufa hakuchatinetsi kuti kunzwise kuti chii. Saka nda kuti ngonzwa kuti Bhaibheri rinotsanangura chiti chii chinoitika pakufa, tine pfungwa izvotanzwa kuti kurarama kuita sei. Muparidzi chapter 12 verse 7, Pastor Zvinyere verengai tinzwe. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Inyaya yekufa iri kutsanangurwa. Ndizvozvo. Guruva risati radzokera kuvhu ndiri kudainzwire kuti sezvarakanga rakaita. Kuratidza kuti chiri kunzi kufa iri vhesi yekurarama. Ndi Mwari arada kungopatsanura mweya nenyama. Saka na mweya uri wega, nyama iri yega, kana zvangopatsanurwa saizvozvo, chinenge chaitika ipapapa kunonzi kufa. Ene imwe pfungwa yandafarira iri kutaurwa pavhesi rataverenga iyi, pari kunzi guruva racho rinodzokera kuvhu. Chiri kumbonzi guruva miri yedu iri kutaurwa nezvai, because takaumbwa neguruva refu. Saka paya petundi kana takuiga munhu bhokisi rine mutumbi rakuburuswa mugomba paya guruva riri kutodzokera kuvhu kwarakabva. Saka haisi dzidziso yekuti Bhaibheri rinozoti kana makuiga munhu daidza vafundisi waidadza ukama kuti chiita kuti ivhu kuivhu, mweya kumweya, nyama kunyama. Kutongoona tiri kuburusa mutumbi uri mubhokisi, ndo ivhu racho, ivhu riri kudzokera kuvhu. Nedzimwe nzira muri kuti kutodzika kwebhokisi pasi taakutoita ivhu kuvhu ipapa. Ndizvozvo chaizvo, because miri yedu iyi hazvina mhosva kuti tiri vatema, tiri vatsvuku, takaita sei, tose takaumbwa neguruva refu. Saka pauri kungoburuka iyo paya ivhu rakudzokera kuvhu. Mweya ukanzi unodzokera kuna Mwari wakaupa. Saka Mwari anoramba ane mweya wake, but zvinhu zviiri izvi zvapatsanurwa, ende kupatsanurwa kwazvo ndo zviri kutsanangurwa sekuti kufa. Saka hatigoni kuti munhu aenda kudenga nekuti hatisinai munhu apapa, nekuti taona kuti munhu ubatanzwa zvinhu zviri zvapatsanurwa. Tinotenda Pastor Mukwada. Zvamuri kuburitsa ndezvekuti iko kutenda kuti pakufa munhu aenda kudenga, kutenda kuti pasati pasikwa paine munhu anga ari kudenga. Ndizvozvo. Ende zviri wrong. Zviri wrong. Nekuti mweya wanga urimo muna Mwari pasina munhu.
Saka mati mimi kufa irivesi. Chemunhu maoko adzokera kuvuka, musoro wadzokera kuvhu. Simba reupenyu radzokera kandi rasara muna Mwari. Rangarirai kuti upenyu hwatiri kutorarama iko zvino patori nelink iri kubva muna Mwari iri kuenda pamunhu. Vhesi pastor katsvairo rati as it was. Very good. Zviri kudzokera as It was. Patanga tisati taveko taisaziva kuti hatiko isu. Ndizvozvo. Hani mazvona hataimboziva kuti vamwe vatoveko isu hatisati taveko. Ndizvozvo. Saka zvinodzokera as it was. Very good. Sezvazvakanga zvakaita. Ngatimbotorai tone Pastor Mukwada. Mapisarima 146 pavhesi ya4 panyaya dzekufunga pakamira sei? Verse 4. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Saka kuti tigone kuva nemano nezvese kutaura kwatiri kuita kufunga, imhaka kuti mweya nenyama zvakabatana zviri kunza kuti tirarame. Kana zvangoparadzana, mano nekumwe kufunga kwese, uchenjeri nezvese zvatingada kuita mabasa akasiyana siyana zvapera. Saka ndopanobva pauya manyipfungwa kuti munhu kana afa haagoni kuchengeta wapenyu nekuti haasisipo, haasisina mano. Zvapera zvichiuya kuburikidza nekufa kwaanenge aita ikoko. Uchenjeri wese gone. Hakusisina. Iyi mufungo dai kwakuruti chokwadi kuti wakafa wanotichengeta. Handitaita kuti makorokoto munhu afa kuti wanokuchengeta wawanda. But hatidaro tototi nedzoi dzinoparadza nekuti mano apera. Pastor Zvenyere, munhu afa idishuwa mano apera. Chakabva muvhu chadzokera muvhu. Mwariye pachaka anoti kana munhu pakadai muchimiro chakaita sei, titsanangurire fedha. Okay, tinotenda. Ndichatanga ndichitsanangura paya parotaura Pastor Mukwada, then ndozokumbira Pastor Mukwada kuti mundibatirozve pana Muparidzi chapter 9 verse 5, then tichienda takadaro bichana. Ndadobata pekuti pari kunzi apa munhu kana achinga afa auzi wakuchengeta dzinza. Ndadoti muone kuti ndisatani uri kutore vanhu paamboti paya munozongwara sekungava Mwari. Kuti munhu waitadze kuchengete mudzimai wake nevana vaviri ari mupenyu waitadza, asi paafa wakupuwe mutoro wekuchengete dzinza rese. Saka kana pekuchengetwe dzinza munotoona kuti unochengeta vanhu vese pasi rose ndiMwari usingafi. Saka Satani uri kutorese vanhu kunga zvekuti waone kuti munhu wafa uya chachimwari chaugona kutochengete chinyi dzinza. Chimwari chachinofanira kuchengeta vanhu kuti asafa, but iye akatadza kuchengeta kuti asafa. Ende uri kugone kuda kuti chengete ava kuti waramba vari wapenyu ngekukundikana kwake iye kuwe mupenyu. Iye wakafa wacho wakakundikana kuwe mupenyu. Saka pakukundikana kwake ndo wakuchigone kuchichengete wapenyu kuti wasazofa. Asi still wofa futi wari kuchengetwa accident. Saka tadoti muone zvizviri. Pastor Mukwada, fambai mutisvikirozve pana Muparidzi chapter 9 verse 5, verse 6 neverse 10. Verse 5. Nokuti wapenyu anoziva kuti wachazofa, asi wakafa hawana chavanoziva. Kunyange nomubayiro havachina. Ndadoti muone kuti wapenyu ndo wanoziva. Ende kana muchide kuona kuti wapenyu wanoziva, munowaona parufu wechipopota. Mukanonoke kuwape chikafu wanoti maakutiuraya nenzara. Which means vanotoziva kuti tinofa pana. Wapenyu vanoziva kuti tinofa. Asi iye wacho wakafa haapopoti kuti nguva yetii yadarika sei. Nguva yekuiga muri kunonoka sei kundiwiga. Haapopoti nemhaka yekuti parotonzi hapana chaanoziva. Vanoziva wapenyu. Asi wapenyu waakurambe kuziva waude kuzvirwa neusikazivi. Werenga yenyu Pastor. Nokuti havacharangarirwi rudo rwavo, nokuvenga kwavo, negodo ravo, zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka havana kutsamwa kwavo kunouye kwetiri. Havana rudo rwavo runouye kwetiri. Zvase zvapera. Verse 10 inoti kudii? Zvose zvinova naruoko rwako kuti ruzviite, uzviite nesimba rako rose. Nokuti hakune basa, kana zano, kana zivo, kana uchenjeri pashiori kwaunoenda. Saka izvozvi uri mupenyu chiite zvaunode kuita.
Alright. Ukade kutende nhema dzasatani kuti haunyasi kufa parotonzi ukatofa hapana chaunozoita. Even zvekuzi unozochengetedza dzinza zviya zviya hakuna zvaunozotomboita. Wadaro ndiMwari musiki. Ende mukatarisa chapter 7 yaJob verse ya 9 na 10 inotaura kuti munhu unonga aburukire kushiori haazokwirizve, haazodzokeri kumba kwake, nenzvimbo yake haizomuziwi. Saka vanhu vanonga wadzikiswa haakwiri. Saka izvozvo zvega izvo kana vichitozi haakwiri zvatopedza pavhesi 9 10 inozoitiwa vanhu vanononoke kunzwa. Ngoti patozozi haadzokeri kumba kwake, because kudzoke kumba kunga agone kukwirazve. Exactly. Saka kwakunzi haadzokeri kumba kwake, kumba ndokune vapenyu vari kubatsirwa. Saka Mwari ototi hakuna chichaitwa nemunhu unonga afa. Hapana zano raachade kutipa kana basa raachagona, hapana nechaachaita. Mukazoenda zvakare chapter 14:21 yaJob inozi vana vake vanokudzuridzwa kana vanodzikisirwa, iye haagoni kuzviona. Asi muguwa hapana chinoitika here Pastor Zvenyeri? Muguwa panofanira kuve nechinoitika kamuguwa. Kuora ndo chikuru. Ndizvozvo. Ende ndaida kuti mupaone kuti anditi panozonzi paya honye dzinovafukidza vose. Honye pachezvadzo ndiyo yetingati tiri kuprimary wakaite metsi wakurakura vamwe vacho vanozoti kwandai ndiri kusekendari ndakazodropa, but kuprimary taindodziita. Pane yataiti common denominator. Saka common denominator inonase kurova vanhu vese vane mari nevasina ihonye. Watsvuku newatema, warefu nei, warombo nei, honye ndo common denominator inorova vese. Then tobva taparara takadaro. Tinotenda Pastor Zvenyeri zviri clear mukutsanangura kwenyu kuti kana munhu afa haana chaachaziva. Hapachina. Chero kuziva kuti ndakafa haazvizive. Hanzi chero nebasa chairo. Iko kutochengeta nditi ibasa. Kana munhu afa vatariri, kana munhu afa vateereri, haana chaanoziva. Haana chaachagona kuita. Iko kutoti death kwacho kakutoti hauchagona, waparara. Zvaakutoda vapenyu kuti vakubatsire. Kutoti bhodhi yako ende muguva zvinoda vapenyu. Kutoti guva racho ritonzi racherwa zvaakuda ava vanogona kubata mafochoro ava. Nevanogona kufushira futi. Munhu akafa vana vaMwari hapana chaanoziva. Ngatimbotarisa itoni. Kana anga ari muKristu Pastor Zvenyeri. Panonzika kana anga anyari muKristu haachagoni kuramba achirumbidza Mwari. Ende izvozvi vanhu vanofunga kuti wari kufa wachinamata izvozvi wari nane kune wakafa wachinamata kare. Tina Daniel wanga akaperera. Hapana patakazombonzwa futi pawakafa wachizombodzoka futi wachizomborumbidza. Tina Job. Hapana chawakazombodzoka futi wachiita. Even wana Maria Musande. Hapana chawanogone kudzoka wachiita. Saka hakuna munhu wakafa uchagone kurumbidza. Ichokwadi. Ende vamwe vanozoti kune vamwe vanonga wakafa tireverere iwo. Vasikazoti haachagoni kutotaura. Chizvireverera iwewe. Ndosaka kava chiti seri kweguva. Hakuna munama. Hakuna muteuro. Hakuna chichagonekwa. Nekuda kwenguva yedu chiregai tichipeta chidzidzo chedu. Pastor Mashinya. Yes. Muma minutes mashoma in seconds actually. Tunyaya ututu kwekuti munhu anozonza anoziva akafa. Ingoti gadzirisira tione kunyengera kwa diabolosa. Ndokumbira kuti tese titarire 2 Corinthians 11 verse 14 yega. Inogona kutibuditsira pfungwa yatiri kuda kutarisa iyo iyi. Ichokwadi. Right, tiverengere iyo verse 14 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Yes. Naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Pfungwa yandoda ndeyekuti Satani anokwanisa kuzvishandura. Ndo pfungwa yakakosha kuti vateereri wabate iyoyo. Satani anokwanisa kuzvishandura iye nengirozi dzake. Anotora chimiro chaanoda. Anogona kutora chimiro chemoto
sezvo atakambodzidza kumashure, Satani anokwanisa kutora chimiro chemoto pamakuva pamakaviga vakafa venyu kuita kuti aite kuti tifunge kuti vakafa vedu ndiwo vari kuita moto wacho, tobva tati chipoko icho. Izvi ndiSatani. Anoita zvakare zimunhu rakareba pamakuva, mobva mafunga kuti munhu akafa. Atinoti aya magoritoto kana zvisengu, ameno mazita akasiyana-siyana atinoshandisa. Izvozvo zvese zvatinoona, zvipokwe, magoritoto, masengu, amwe anoti zvisengu, maangels aSatani naSatani vari kuda kutsigira pfungwa yokuti munhu akafa anoziva. Havasi vanhu vakafa vanomuka zvipokwe. Saka kana munhu afa haamuki chipokwe. Zvese zvekuti kune mwana ari kutaura, chiri kutaura chichiklema kuti ndaasekuru, ndiSatani ari kuzviita izvi. Munhu akafa hana chaanodini, chaanoziva. Pastor Mukwada, chitipedzerai muchititsanangurira kuti vanhu vachaziva rini. Vanhu vafa havachaziva, asi kune maKristu anofanira kuzorumbidza Mwari futi. Vachaziva rini? Tinotenda kuti Jesu anodzoka. Ende kudzoka kwaJesu ndokucharivhesa kusaziva kwaya kwemunhu kwaakanga aitora kwemakore ese aakanga akafa, kuti achiziva pakudzoka kwaJesu. Saka maybe zvingakosha kuti tiverenge kuna Wakorintho kutanga chapter 15 verse 52 na 53. Verengai nekukasika Pastor Zvenyere. 52. Pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yokupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo wakafa vachamutswa nekusaora, nesu tichashandurwa. Nokuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Saka Bhaibheri riri kutsanangura kuti pakudzoka kwaJesu ndo pachaitwa kumuka kwavatsvene. Kana uchinge wamuka, chinofa chafuka kusafa nekusaora, ipapo ndo pachatanga zvekuziva. Saka gora zvekuti munhu paari kumuswa anenge akapedzisira kuziva musi wakafa, ndo zvaanozongorememba zvakaitika kwemakore 80 kana ariwo anga akafa, panenge pasina chaanoziva, ozotanga futi kuziva kana wamuswa kubviswa makuva. Tinotenda Mwari, tine assurance kubva kuna Mwari yekuti makuva achavhurika. Vakafa vachitenda vachanzwa inzwi remwanakomana waMwari. Ipapo vanenge vakafa vachitenda ndo pavachatanga kuziva. Asi vakafa vasingatendi vanombokondinya vakadaro, vachamukawo pavo. Vateereri nevatari, tinoda kutenda netopiki yatanga tiri kubata, yatabata pamwe chete, human state in death, chimiro chevanhu pakufa. Tadzidza magadzirirwo akaitwa munhu, tikadzidza magadzirirwo akaitwa mhuka, tikadzidza chimiro chemunhu pakufa, tikadzidza chimiro chemunhu chimiro chemhuka pakufa. Tikadzidza zvakare kuti tichatanga kuziva musi unodzoka Jesu ndokunge kana Mwari atendera kuti tife Jesu asati adzoka. Saka zvese zvatanga tichibata zviya kuti kana munhu afa anochengeta vamwe, munhu akafa hachengeti. Kana munhu afa anomboenda kuparagatorio ombonochenurwa, aiwa hazviko zvese izvi. NdiSatani ari kuzvishandura kutsigira kunyengera kwake kwekutanga. Toda kutenda zvikuru Pastor Mashinya, toda kutenda Pastor Mukwada, toda kutenda Pastor Zvenyere, toda kutenda zvakare timu yedu iri kushanda yemedia, totenda zvakare vateereri vedu navatariri vedu. Ngatisaitei ukama nevanhu vakafa. Satani ari kuklema achiti vanhu vakafa. Isu ngatiitei ukama naMwari. Eni chinouya chichiti ndiye akafa amuka, ibvai maziva kuti ndiSatani. Toda kukumbira kuti Pastor Mukwada vatinamatiriwo ngatinamatei zvedu. Baba edu anoera vari kudenga, toda kukutendai kuti Bhaibheri rinojekesa nyaya dzinonetsa mukati meupenyu hwedu. Tinokumbira kuti sekudzidza kwataita tisunungurwe mukutenda nhema, tisatyiswa nemuvengi pane zvaanouya tichinyengera achiita. Mungotibatsira kuponeswa kuburikidza neshoko iri. Tatenda yadi shoko kudenga kuti matinzwa pakunamata kuno, nekuti tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen. Amen. Tinoda chimwe chochiro kuna tenzi anondipa kana mvura nemoto.
ndinochema mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera zvinopera kuti mundipe kuona ngepachena ndichafara asi kucheneswa moyo kundifadza mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera asi kuti ndacheneswa ndizvo ndingazozwisisa ndizvo zviro zvose tinoona mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera zvinopera